Muri safe here. Tisati taenda mberi. Aiwa, handisi safe munhu wamwari. Handisi safe. After tabuditsa clip rere, are you safe? Handisi safe, ndiri kutsomwa. Aiwa. Imari shinere. Imari jayo. Imari la ponobata unobata. Wadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi paKunashe TV zvakare. Kana kari kekutanga ndokumbira ubaye button rakanzi subscribe. Kana kari kechipiri ndinoziva kuti unenge wakasubscribe, chibaya kabutton ako ke-notification bell kuitira kuti patinoposta each and everything hapana kana one chimwe chinhu chaunopodza. Naika zuva ranhasi ndadzoka futi ndina Baba Bona. Nhasi tine imwe futi nyaya. Baba Bona, muri sei? Muri sei mama? Zviri kufamba here? Aiwa, zviri kufamba. Ndoziva last time takange tichirowa dzimwe, nhasi mune zvamakatigadzirira here Baba Bona? Ya, nhau tinadzo. Tirikuona nhasi makabata supa, makabata chichi. Mukatitaurire kuti zuva ranhasi toda kumbotamba dzipera. Nhau dzatinadzo muzuva ranhasi muri yeZimbabwe ndedzekuti patinokuudza izvinhu pepe, vamweni vanhu vanenge vachipikisa, vamwe vachiti ari kunyepa, vamwe vachiti anoda kusungwa mucomment section handiti. So nhau dzetiri panapa ndedzekuti tonga toda kuti zvimweni zvinhu muzvionere, zvimwe zvinhu zvichibuda pachini. Matara yatotanga manje. Saka patinotaurira mhuri yeZimbabwe kuti nhau idzi idzi takanga tiri mazviri handiti, ende tiri musystem. Matambirwo anoitwa nhau idzi ndomadini? Tinomaziva. Saka patinonga tinozama kudzidzisa vanhu for the benefit yenyika yeZimbabwe kuti varume chenjerai mabhidhiri. Vamweni vanhu vanenge vachiti Baba Bona, vamwe vachiti uri kupenga, vamwe vachiti unoda kumamisa, vamwe vachiti unoda kusungwa. But kusungwa kwangu inini kunonga hakuku benefit iwewe, because zvimweni zvinhu zvandanga ndichida kuti ndikupe kuti angatimbomira zvemafoni. Ngatimbomira zvemafoni kana pasilent. Zvatinonga toda kuti isu ndiyambokubatai. Ndikuona kuti mafoni enyu ari kurira. Muri safe here? Tisati taenda mberi. Aiwa, handisi safe munhu wamwari. Handisi safe. After tabuditsa clip rere, are you safe? Handisi safe, ndiri kutsomwa. Muri kutsomwa? Ndiri kutsomwa, but for today ngatimbopajamba. Ngatimbopajamba nokuti ndine tracker baba kumashure. Mune tracker? Saka nhau yandinoda kutaura ndeyekuti mutambo wandinoda kutamba panapa, vanhu vazhinji akasite kutanga kusangana nenhau dzipi? Nhau dzemamiracle box handiti, nhau dze-instant money, money making, handiti mari ichigadzirwa ipapo. Sezvanogara ndichiudza vanhu kuti mari inogadzirwa neforger, mushonga wemari. Mari dzedzi dzamunozoona tichibudisa tichiti munhu waita mari wadai, mushonga unogadzira mari iforger. Saka ndinenge ndichida hwawa handiti, ndinoda zvakare chinyi? Forger. Dai paine hupfu hwezviyo ndinenge ndichihuda futi kuti matara acho afambe zvakadini? Zvakanaka. Asi since tisina toita nezviripi? Nezviripo. Muri kuti muda kunatsobuditse mari here inotenga here? Ndinoda kugadzirirai mari. Mari isina dambudziko. Inoshanda? Mari inoshanda. Mari isina mpengo handiti, isina zvekunzi haipuhwi munhu, haigashidzwi munhu mumaoko, inozonzi mari inochinja, inozoda. Iyi mari yandogadzira panapa imari chaichai, haichinji. Ende haina mhiko dzekunzi waipuhwayo haukwanisi kupa kana hanzvadzi yako kana mai yako kana chinyi. Imari inototenga, ende chero kwawatenga nayo haichinje futi, inongoramba iri mari. Ndogadzira mari chaichai, ndo yandiri kugadzira pana.
zvinhu zvacho zvanoda kushandisa pakugadzira mari zvinoshandiswa nevanhu vazhinji ndizvo zvandinazvo pana. Apa pane fodya iri brick refodya. Iri brick ndikuona ndofunga mukatona harina kana riri sealed nemvura nesupa. Alright. Handeitona zvinofamba sei? Saka nhau dzandiroda pana vandidze kuti baba ava vatipe fodya. Vatipa fodya. Toda kuti vavhure brick rao handiti. Vavhura brick rao vovhura futi chipeki 20 peki chemukati icho. Yeah. Vochi make sure zvese zviri sealed. Alright. Vavhura vachatora chero n 20 peki yavachatora vondipa. Vandipa avandipi in fact ngavasanditambudza mumaoko mangu. Alright. Ngavasanditambudza ndoda kuti ivo vazviite mhuri yeZimbabwe chidini ichiona. Vondipa vovhura vachivhura vondipa futi mudzanga chero wawangoda. Alright. Ndotokugadzirirai mari. Okay. Iyi manje iyi fodya yakanakira kuti inobudisa $100 iyoyi 20 peki 1 inonga ichiwetha $2,000. Saka baba vane mara pane 2,000 pa brick. Pane pa brick pa 20 peki 1 vane 2,000. Icho ichakatoda ichi vane $2,000 zanokwanisa kuvagadzirira life yavo ikatochinja. Vakatoswera ndiremusari mavhura ndomuka tiri kuitira kuti vanhu vanenge vachiona this is a sealed avari bata ndipei rimwe kuti zvinatsorakidza kuti bata yacho mukuona. Ndofunga ndikaenda padhuze nekamera muri kuona kuti riri sealed hapana kana chadii chakavhurwa. Mazvona tinatsoona kuti zvinofamba sei chitambudzai mukura. Umwe akatondifonera zvikanzi baba Bona ndoda kutenga box refodya. Hanzi ndine dhira ndoda kuita saka ndoda mari yakawanda. Saka ndakatomuti auye naro anofanira kutosvika nhasi ndichimugadzirira ndichimuchinjira box rake refodya otora mari yake oenda nayo. Ukauya neiyi fodya ndokugadzira $100. Madison ndokugadzira $50. Then Pacific Storm ndokugadzirira $200. Ipa yava vaonoti fodya ndisandaibata. I think ifodya chaiyo toya futi padhuze nekamera you can see kuti patrol nayo ndinatso kuizuma mukatazotarisa mukuona kuti hamuna kana mari mukati mune fodya chaiyo taitira kuti zvibude pachena handiti. Hina handibhemi zvangu kutori first time yangu kubata. Tambidzai chibaba. Ise basa. Because maoko angu anenge akasviba ndivhuriro supa. Ndigezesawo maoko. Saka ndichatobhadharwa. It's okay. Sei muri kushandisa kugeza nesupa? Ndakazvidzidziswa nakapfidzi. Alright. Ndo madzidziro andakadini. Atakaita ende dare racho ndo mafambiro anofanira kudini. Anofanira kuita saka ndinoita zvinhu nemo. Handiti. Fodya yanyu ndiye? Mese maiona? Handina imwe yandinayo handiti. Aiwa. Imari shinere, imari chaiyo, imari lapo unobata ibata. Unokwanisa kubata imari inototenga. Mari chaiyo. Unokwanisa kutoishandisa wototenga zvaunoda kana kutotuma munhu wotoita
Utoenda utenga utodzoka nechange. Alright. Saka Munokwanisa kundipa umwe mudzanga? Taito ngaiwande. Kana kuvhura rimwe peki. Ngaiwande, ngavhure rimwe peki. Tane $100. Ifodya nditi? Ndizvo. Itai kuti dai maoko enyu kuti vanhu vaone futi hapana chamakabata. Imimi alright. Itai Ifodya nditi? Ifodya futi. Ngai ndikugadzirirei. Tikakugadzirira $300 ndobva ndaenda. Because ndine kwandakatomiriwa kwandoda kuenda. Alright. Mari haina chakachata pairi. Alright. Munototenga, munodini zvese. $200. Akomana. Saka kuita mari akunetsi. Kuita mari akunetsi. Kushaya mari, kutambudzika nenhau dzemari kuda muri yeZimbabwe. Kushaya mari. Makutiza. Maiwe. Matiza iko. Chiko. Ndinoti isike 1000. Zokai. Ndokugadzirira bhuru mama ndinoita zvamunozi. Ndakugadzirira $1000 mwaenda kushandisa zvamunoda kushandisa. Nhamo yese inobva yapera. Da kushaya mari kuda muri yeZimbabwe. So ndo mafambire atinoita nenhau dzekugadzirwa kwemari. Saka mari dzese dzamunoona pasocial media dzedze dzichinzi ava vanhu vari kutogadzirirwa. Vakawanda vanhu vari kufona. Zvamanje handisati ndave kubhadharisa zvangu. Unongoundonzera upfu hwako hwezviyo unongoda kapu. Wondonzera doro rako. Ringava remambekwa, nyati kana kasupa. Wongondonzera dishi rako nyowani nemvura. Ndowana kugadzirira. Alright. Wotoenda kotofadaya. Toenda kotosununguka motofara nemhuri. Saka musu explainera kuti chichaitika here. Aiwa, zvinozo explainer zvega. Zvinozo explainer zvega. Waoneiwo. Haina hapana ndotoziva kuti chichaitika because ndauya pana musina ndora.